Madoka chere wana manduwe tabenu kanu na hoto manoko zuwa ruchishanu mwedzuno wa Gumiguru. Nyasi zuwa rinocherechedzwa ubasa wa maticha pasi rese. Rino zikana nukuti World Teachers Day. Idi wana ticha wakakosha. Nekuti tese tese tingadai tisipo dai wasipo. Munaoza nyasi. No zuro kwa kaita batai mrefu batai mfupi kunzimbo yokwekwe uko kwa iti wa sarudzo zo batoro ZANU-PF. Mapulisa akato de dziwa akato kuputitsa kuti unoto shora ikpeyo. Pabodzi pono kulidza futi. Hurumende yakati nyarare zvayo sepasina chakaitika nonhawi. Mumwe mubishopu osondo yeRoma nozuro kuchinoi akarova imbwa asingawige mupini ba. Akanyepa wakuru wehurumendewo kuti waite tusvinu wareke kuramba vachisikinyatu kono twari kusikinyatu. Idi aribe mashira munhuyu uye tinovimba kuti wazhinji vachagona kuita simba rokureketa chokwadi chisingaputsi ukama. Kurukotaro zvomari munyika muturi nqube ati iyo dziwa mupengo richagovhiringa bao mamiriro oupfumi wenyika. Ati iro nyika yedu yakanaka pari zvino kudarika dzimwe nyika uye dziwa mupengo riri kutambira mumheramu asi riribe kusvika mumba medu chaimo. Areketa akati iye hurumende yakaparadza mari inosvika mabhiriyoni munyika masere. Inova mari ino yakaenzana nomari yokuAmerica zviuru zana. Ati iyo mari iyi wagoipa vanhu kuti vabatsirike nguva dzihwa mupengo iyi. Asi aribe kureketawo kuti vanhu vakapiwa banani uye nyika yese tiribe kuwaziva vanhu vakapuwa mari idzo. Sangano rakazvimirira rega reCrisis in Zimbabwe Coalition rati mangwana richagobudisa rimwe firimu rawakagadzira wega. Firimu ravo riikwaira gonzi rinonzi Terra Under the Cloak of COVID-19. Idi zvizhinji tichazvionera ipapo muzuva ramangwana rino. Bazi ronyika dzopasi rese rinoringana zvouwandu hwanhu reUNFPA rati iro richaenderera mberi nokutsigira mabasa avo kudzivirira kukubiwa kwevanhukadzi mumamisha. Watiwo basa ravori vachagoripfuudza mberi zvisinei nokuti hurumende iri kuita sei. Watiwo vane shungu yokuona kukubiwa kwevanhukadzi kukwapera mumamanamu. Zimbabwe yagonyora gwaro kudunhu redzasi kuAfrica reSADC kuti ribatane pabodzi ponayo mukurambidza vanhu vanobva kure kuuya kumaira sarudzo dzinenge dzichiitiwa. Izvi zvatovhundutsa vazhinji vanoringana zvokutonga kwogutsa ruzhinji nokuti zvikadaro zvikabvumiwa chete idi kunopfiwa nevanhu nguva dzosarudzo. Nyika dzedu dzaita mbiri yokubihwa kusarudzo pabodzi pono kukubiwa kwevanhu nguva yesarudzo. Mutengo wemafuta opeturu nodiziri yakwira. Diziri kwaira dzikisiwa mutengo nomasendo kuAmerica anosvika mana raakutengesiwa dhora ribodzi. Peturu yakwidziwo nomasendo anosvika mashanu yaakutengesiwa dhora ribodzi nomasendi makumi mairi. Toringadzo pasi rese. Nyika yeSwitzerland yagoti iyo munhu wese anoshanda munyika mayo achatanga kubhadhawa mari inoita madhora okuAmerica makumi mairi noshanu paawari bodzi. Iyi yabva yaita mari yakawanditsa zvikuru kudarika iri kutambirwa kunyange nomaticha omunyika medu munhu. Wana godobori wokuNigeria wari kuringana zvodziwa mupengo wagoita chinhu chikuru. Waita chinhu chokuti wagadzire kuongorora dziwa mupengo chisingadhure ba. Chiro chipai chagobuditsa kuti munhu anodziwa mupengo kana aribe maminitsi makumi mana bedzi. Izvi tinoramba tichindozvitenda tichiti dai kuri kwedu machembere. Kunyika yeomaijipita kwaitiwa chimwe chisingaonekwe mudzi webwe. Kwareketiwa kuti iko kune vanhu vakaita kuofukunura makuwa akaopa sichigare.
makuwa wafukunuraya kaya bulitama bokisi akaswikiwa makore anopfuura zvuru zviri nomazana matanhatu apfuura. Izvi zvinotoshamisa zvokuti vamwe varikutoti ndosaka mvura isi kunaya uyezvo ndozviri kukonzera kuti muAfrica muno tirambe tiri kutambudzika. Uku ndiko kupera kwedzanyasi. Murinzike zvisvinu tiboya nehwedzamu.